A good day, Zimbabwe. My name is Noktulali Kalawe, here reporting with NL Media in Karoi, Hurungwe. A 27-year-old man was attacked by a swarm of bees after he tried stealing bales of tobacco from a farmer. Let's hear from the farmer. Chokwadi mukomana wamuri kuona akamumodhwa nenyuchi uyu muvakidzani wedu anga achitibira. Mabiro aiita ndeyekuti tiri varimi tinorimawo fodya tiri pamwe chete nemhuri nemudzimai. Zvino mukurima kwataiita tanga tanzwa nekubirwa kwenguva nemakore gore negore tichingobirwa tisingaone kuti tisingazive kuti chii chiri kuitika. Saka takazongonzwa kuti imboendai munobatsirwawo. Saka tine kwatakaenda tikanobatsirwa. Mukuenda kwatakaita kunobatsirwa kweke takapiwawo zvatakapiwa, zvikanzi endai munogadzira musha wenyu so nekugadzira munda wenyu. Saka takauya mbva tagadzira musha wedu, mbva tagadzira munda wedu, zvese tagadzira. Sekuimbiswa kwatataita kunzi hamuchamuona munhu achamumoterwa nenyuchi. Ndizvo zvamuri kuona mukomana uyu nhasi akamumoterwa nenyuchi zvaakaita izvi. Zvanga zvane nguva achibirwa, tasingagone kuziva kuti tisingatombofungidzire kuti tichawana ari munyarikani. Taifunga kuti pamwe vanhu vekure, nekuti munhu wekutoti pataitobirwawo tikatomudza aitotisimbisawo nekumirawo nesu achitotiwo zvinowanika ende zvimwe tichitokumbidzana sevanhu vemunharaunda, vanhu vemunzvimbo mumwe chete chitondiri asi muvakidzani. Asi hanamboziva kuti angasvike pastage yekuti angatibire kutitorerawo zvinhu zvedu zvatenge ichishanda, ende achimira futi kunyepera kutisimbisa nekunyepera kumira nesu kunge iye achiziva hake kuti ndiye. Ini ndinonzi Grace Gashu, ndiri mudzimai wavagashu. Tamuka nekunzwa mheremhere yanga ichiitika pamusha pedu. Ndamutsa baba vakamuka vakaenda mumba matinochengetera fodya, vakawana muine muvakidzani wedu akamomoterwa nenyuchi. Kutaura chokwadi zvatirwadza. Ndazosvikawo ndichiona zvechokwadi muvakidzani wedu ndiye akamomoterwa nenyuchi. Vanhu vamwe ari kurima kunorwadza kutaura chokwadi. Izvi zvabva zvatiratidza kuti riva redu rabata. His two accomplices managed to escape, leaving the man behind with a swarm of bees. For more updates, please stay tuned as we give you more details pertaining to this story.